Achamo, ah. Hanzi happy Father's Day na son of the soil. He, son of the soil. Yes. Shaya, one in a million. Yes. May God bless Mira you. sedu, mira ubaridzira nyama. Uzoti son of the soil. Ka. This is a happy, happy Father's Day, and I just want to thank you. Ka. But one thing I kindly request is kuti Mwari ka dai anyatsokupa zvinhu hopo. You know, son of the soil. Ka, there's some people who just come here ka, and they we see them in real life, but they just look at us as useless pieces of nothing while at least they are enjoying their own beer. But you're somebody who can produce all this and all this, son of the soil. And mother, please don't forget the Rastas. May God bless you and may God kindly give you more and more and more. Thank you. This is Alfonso, and this is my first sip. I was away, I was at church. So I at least Cheers, now I'm and cheers enjoying- now, Asha. At Roman Catholic Church. At the Roman Catholic. Asha, say something, Asha. The son of the soil. Yes, son of the soil. Son of the soil. Izvino tiri kuenjoyawo tichimwa kudai kuone Sunday. Father's Day. Tadza kutoenda kuchechi tikanzi aiwa uyai kuno timboenjoyawo zvedu zvamaititira zvikurukuru chaizvo ngazvirambe zvakadaro. Gweja, taura utinzi. Happy tinokurumari navice councilor chanozoyo next day ndikutopinda nditori mukuru mukuru wekaward kedu saka hapana hapana. I'm so happy kuti matitumira ende ndasi expect panatokupfuura kana kuzina vakomana kotep yatimwe ndotoona zvesho ndozvipetika saka aiwa kumberi ndapinda kana 2 kana 3 makotsi plus nyama yatagocherwa. I'm so happy. Achita. Chirungu ichi chaitwa ndo inonzi chivheti tisanyeberwe nevanhu ka zvinhu zvatiri kuita ka vakawanda vari kurwadziwa zvapera handidi kunyanya kuwanza kuda aripo padhuze nemi. Aiwa, son of the soil, maita. I didn't even expect kuti tingasangana nezvinhu zvakadai sezuva ranhasi, but zvaitika zvandasingafungidziri. Maita basa, thank you very much. Apo. Yo, one to them. Ah, apa apa nezvaita izvi hazisiri son of the soil, watova father of the soil. Pakuti watonyanya. Hausisiri son. Ah, son. Watova father of the soil. Some more blessings. Heavy, amek. Unongoziva isusu hatiwanzoda kusasa sasa but pane vaitwawo zvakanaka so unozongoripawo one two one two. Yeah, sure. Usasowo, thank you very much because nhasi Sunday nhasi ndamuka ndikati handisi kuda kana kumbobvuma chinhu inonzi bhiya munosangana Clinton arinonditi ah pane iri kuitika kunoku uri kuita sei but haa zviri right izvi vanhu vano ndosaka vamwe vanhu vachiramba vachizongovana vaiti because havanyanyorwadziwa because unoziva kuti zvinongonakidza kuti munhu hausitombomuziva usati iye vanhu ari kukuziva kufunga futi pawatovarayiro saka hakuna Kuti yakapfurikidzira usani ngati zvinatofana uri right. Takamirira edu ame munoona kungofana kutaura zvinonaka. Hapana. Awa, ndopa gift tax. Nekuti iFather's Day. Matipedza boss asikatoziva kuti nhasi Father's Day. Tatoshamisika mutotaura izvi boss sikungo haa ndingoti zviriko kunyanya kwana. Vazhinji vacho vanoziva kuti zviriko. Totozongoona zvato zvakafana nebirthday chaiyo. Rotozoitwa mangwana iwo raka ririko nesu. Rambai makadaro. Usati kangamwe rambai mine tatoya ikoko chaiko tiketi tese ikoko. Tarisira kuti patichananzva Wala. Tinopedza zvakanaka. tikananzva masasa achakora. Zvanakirwa ramwari. You are blessed. Sunday yedu Tinongoona zviri mazino so tichadei naifather. Komakirinti aripo. Tinongoona nongoona todzikisa madzikisa chinhu aripo. Aiwa matipedza. Kuda nhasi rumasese. Aiwa, ndohwawa chaiwo. Manje crate roripedze. Ndohwawa. Ah, wewe wawa. Unonzi wawa chinhu chine percentage. Ichine percentage. Verengai zvitione sekuru. Sekuru verengai pakanyorwa. Verengai pakanyorwa. Aya time munayo. Verengai. Verengai. Wangu unayo. Wangu unayo. Charles Glass. Wangu Charles Glass. But hapo asi aiwa handiconnect Clinton. Unoripedze. Apa pane bhabhara zofutika. Alright. Eh, pane bhabharasi. Plus vamwe vari kuuya ka, vamwe vari kuuya. Vanhu vano eh. Achibva kuGokwe. Vakugokwe kuvinga mazeza angu panapa. Eh, takamirira vamwe vari kuteera kana Billy Boy Pakasoni. Chibabegzi. Father of the soil. Apfurira usani father of the soil. Remember Father's Day on a Sunday. More blessings to the fullest. Saka yatova Mad Sunday. The day I'll never forget on a Father's Day. Wakarairwa chamwari gaya. Zuva randisingakanganwe, zuva rasingaita se rasingakanganwa urohwa nesurprise, kungowanikana wanzi dha. Ndandisingazive kuti ito ndiyangonditi ndikukudai vakomana. Aiwa, hapo. Amari zvanga zvakatooma baba. Oh. Aiwa, Zimbabwe Zvanga zvakaoma. Zimbabwe ngairwadza chamari, zvisingaiti. Zimbabwe yanga isingaiti, yakairwadza, but hapana watoisira. Ko inini ndoitaonani? Chimakulwane. Eh, baba. Chatotsva mudhara. Wamona? Hacha, tora tora zvauri kumwa apa. Tora zvauri kumwa apa. Hanzi na son of the soil, happy Father's Day. Yes, son of the soil. Thank you very much. Hanzi happy Father's Day. Oh, happy Father's Day. Asi pane mumwe asiri father panapa. Uza. Aya, ngosimudza musoro mutarisira. Aiwa, ndi vice chancellor. Ndi vice chancellor. Ndiani kosha? Kufara tina makido ausazitori bo komasharatadzi kuda machi mbatuti ndichi mbatuti mushongo ichi unopenze kuLondon. Iwe ndiwe kuranda. Hayi norowe. Vakalanzora. Eh. Vanhu vekoko vanofarira vanoita hazvibhotoro ndozvavo amene. Handi kunorowa tuya tunonzi tumakorone. Pamwe kune chando, kune chando manje. Ati zuva ravo zvedu zvekushanda tiitarwa unofa nebasa rinobuda mumavhei. Quick start here mudhara. Eh. Kune shando. Eh. Sanga time yatiri inoyi inotoda toda kuona kuti tinoexporta sei EU. Zvataurwa naDred ndoyo yavo chaiyo chaiyo. Ingwani kuRussia chako une Russian sa. Okay. Kusinoku ndo zvinhu Zimbabwe hauna Zimbabwe tsa. zvavanoona mabhariro. Ndiri kunyeba here? Tikaona mabhariro 10. Aiwa, kutoona vanhu ivo vachigara kungomuchando vavachitonhora. Ari vachitonhorwa. Vanokwira panodziya ndoyaya vanomwa mabhadhara. Ah boys, chimbomaibhiya. Chimbomaibhiya. Ndakatomboenda parisesi. Parisesi, parisesi. Mbokoka. Mbokoka. Timbogugula, timbogugula, timbogugula. Timbo website. Tournament yati, tournament yati katazenda kuda vazomutaura kuti chii zvakamira sei tournament yati. Ladi kwesha. Bhiya ri kunaka. Ndakutopinda mune chitumwa. Eh, abho futi zviriko. Aiwa, machokuti ndanyatsoziva kuti kuri Mwari padenga. Izvozvo. Nguva nenguva unotishedza hama yedu kuti huyai tirovi. Ah, Kana mukadzi ndichakupa machokoreti, ndikaroora ndopota nchiti mukadzi wangu uya ugare pano. Goja. Plus munogona kubuda netumasenzi ka zvakafamba mushe. Totobuda netumasenzi sovyanzi. Totobuda nemasenzi because ndochiziva kuti tiri mahonorable. Saka totaura kuti isusu tiri kutsvaga mushini kuti uhaiwe. Hapana mhere dzati dzauya but tiri kutsvaga kuti mushini uhaiwe. Tobva totaura kuti oriti bhiro rasenge panoenda kutown nekuti anzi 50 cent akauya. 50 cents akauya? Yakauya. Oh, really? Tosiyana 50 cents wakataura naye. Saka chauya kuno kurini? Atazi ndatoenda. Yakuda mani. Aiwa bhogo ichi. Zvikufambira. Bhola tu. Unyatsorova basa. Bho tinongopa kutenda kuna Father of the Soil nezvavaitira ana baba vari pano because ungoona ana baba vese vakufara kuti zvaitwa. Billy boy. Action kamdara. Yeah? Nonga zvaunomwa apa. Unomwa zvese. Kwanga uri kupiko Billy boy? Graft. Oh. Pesa graft. Vhurai drink mumwe mudara. Vhurai mumwe kamudara. Vhura umwe drink. Ukwate. Hanzi happy Father's Day kana son of the soil. Aiwa. Happy Father's Day maizo ichi. Izuva rechi? Izuva rana baba. Cheers. Nyama futi yakakumirira iyi. Senior zvangu paye. Aiwa. Kwakatuko unonzwa sendina senior. Saka munoti chii nezvaitwa izvi? Unonzwa sendina senior. Aiwa. Zvinofadza. Senior. Tichikura kudaro. Aiwa. Vazopinda nesu mindanda apa titomboiziva indanda yashamari. Asi nhasi apakamboti panze Vakunana Sunspan vaizongowedzera speed shavari wekuti yaizovhura speed shavari apa yekuti hande yekujogging manje. Apa ima musitomboziva kana Speed haisi jogging manje. Aiye munonzi hande yatinojoga. Aiwa mebanzi hande tinojoga. Mamaenda. Pakudzoka speed yaiyo yaizitanga kuvhurwa yanga iri yekuti ukasara hamene zvakuya charaziya wese iye atoziva kuti haukuziya Uri jilichi. Senior ndevapfuka ndiya. Vanongedzere toni. Vabate. Plus senior hamuna kuwaita nemakorokoto. Vakapinzira plus makapateni. Chimbombererai senior maoko. Ombererai senior maoko. Akapinzira plus maka 42 inch. Senior, simuka yaka senior. Vataurira kuti makapinzira TV inonzi chi senior. Inonzi sharp. Ya, mainchi mangani? 52. Inoiswa mupi, iri mupi izvezvi? Haichiri mangu. Hai, inobuda kana zvaita sei? Inoenda mudining kana zvaita sei? Aiwa, kana ndaito mafunction emavhisi sezvakaita zvamakaita izvi. Ndopanoreleaswa TV. Ndopatinorilikisa kuti aiwa mune muchiona kuti chii tine zvakagadzikanawo izvozvo. Ya. Senior. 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 No baba, no. Happy Father's Day. Muri baba. Saka TV inoonekwa kana pane gathering. Kana pane gathering. Inoreleaswa. Taura tinzwe senior. Taura taura. Taura. Mubvunze. Ati wewe uri kuti kana pasina gathering kana vaenzi vari very important. TV haibude. Aiwa, inozoita ichibuda. Wakaita sei? Senior, ko TV ngekugarira kamudining. Ichaenda zvayo mbichana mbichana. Ine makumbi, ati kungonyamala undogadzira. Dziripo 2 ka TV. Unobvisa yeye wesa hombe. Mapinza 1 Aiwa, ma senior right. Apa vakatenga yavo handiti yazotenga yemudhaini. But vakati hanzonzo sini vataurire kuti kana zvigure zviripo TV inoda. Aiwa, TV inoenda mudining. Zvigure zvinotamba zviita se Kungoonawo zvichikura. Uchiona chii? Ndakabatidza. Chikatamba tamba chomunhu TV. Chikatamba tamba chomunhu TV. Kana kuti chaneta chiye chicho ndogara chiona TV. Saka TV yakudzokera yadzoka mupira mumba mamda. Inodzokera mumba. Aionekwe mumba imomo. Airare. Inumbu manje, inumbu ndiyo inofanira kuonekwa. Yese maplus. Maplus, oh, not inumbu. Chimwe yacho ichi. Macho idiki yandinayo yawo. Oh. Idiki yacho inonzi chii zita rayo? Idiki inonzi chii? Inonzi Haisi Sony. Inofanira iri kumasoniko. Iri kumasoniko. Masoniko. Yakarerekera kumasoniko. Chime pajoni ka. Chime tese pajoni ka. Mudidwa ka, mudidwa ka. Muchi. Unonzi muchi? Mudhimbari kandiri muno munde ndiri mudhimbari. Aiwa, but t-shirt yamakapfeka ka iyi ndeye paSouth Africa ka. Aiwa, yangu zvai paSouth Africa ingotiwo ndiyanga iri panext. Adidas. Yeah. South African Football Association, Adidas. But mukuziva here kuti mukomana akabva wazviponzera mai manje? Mukomana ndakangonzwawo. Wakanzwa kuti chii? Ndakangonzwa kuti mukomana akazvibhuzvira. Right. Iwewe zvawakanzwa iwewe. Wanzwa nani? Nyarara iwe. Iwewe zvawakanzwa wakazvibvuma here kana kuti wakaita sei? Wakazvitora sei iwewe? Hayi, ndionake ndakazvibvuma. Wakazvibvuma iwewe unogona zvinhu zvausina kuona zvo. Ndakangoita kunzwa nemanhikiriki, but ne ndichizozvinzwa futi pane imwe nhikiriki dzine matepetepe atiri kunhikira. Iwewe zvawakanzwa wakadii kuuya kwandiri iwewe kuzondibvunza kuti ko nhai bamudiki zvandakanzwa ndizvo here kuti kwakaitika zvakati zvakati? Inini taikutaura chaizvo chaizvo. Chiko chakaitika. Izvo nendiri mubasa. Azvibvunzira stand. Chiko chakaitika. Oh, unenge uri mubasa. Ngoma kudanana kudzoka mashure chakaitika. Chinzwa. Chei? Chei? Zvakaitika kuna Aiwa bo, basi asini hatiri panguva yekufara zvamai manje. Nyama dzakakumirirai, mambodziona here nyama idzi? Aiwa, tiri kuzviona. Munoda muchikandawo maziso kunyama. Ka muchimbofemedza femedza ka. Aiwa, ndizvozvo. Muchiita sei? So nice. So nice. Ona pakufemedzwa. Aiwa bo. Hauperi, hauperi. Ndakakugarira ndini. Mira timboisa Father of the soil.